pane mashoko anobuda achiexposewa aiwa nekozwa intelligence vangomana amene kuti information yese anongachiona kuti dzimwe nguwa not information inomboita yechokwadi dzimwe nguwa inombopotsa but panapa vari kuita mashoko emathreats aiwa ari kureceiviwa nemakomanda vari kuya panapa vachiti aiwa information iri very critical amene zvinhu zviri kuitika sana pena mashoko anobuda nyora panapa not bo subscribe or like or turn on the bell icon tipinda paendo pake vakomana vekozwa vanonyora vachiti just in support unit commander ndo given notice of forced retirement. His two deputies, assistant commander Piri and Sabc, transferred to PG headquarters reserve, facing retirement. Superintendent Chipenga now head ED closely monitoring this highly trained ZRP military wing as uncertainty grips political field. Domashko anoyatara panapa achiti aiwa ameno nawo awa dzematechen ari kuitika tichiona vamwe vakomana vachinzi aiwa vakupa forced retirement tona vamwe vachikwiridzirwa tona vamwe vachitransferwa mashoko ari kuya panapa chikeexposwa nevakomana vekozwa vavataura mashoko chiti aiwa ameno impending danger kana disaster iri kuda kuitika zvatiri kuona kuti vakomana ava chinhu chinoshamisa awa chinoshoka chinoka kuti munhu achifusiwa kuti taya tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi kana comment section medu subscribe or like and turn on the bell icon.